totenda umana ano tinotenda nezvikuitwa nebasa riripo umana kuti vhura masango ndoranzi vavhura masango aya kuti masango ngaavhuri zviya zvodanzi zvinhu zvakadai aiwa mumbotangana padiki nepadiki pang'ono hautange neunikikira unotanga nekukambaira pang'ono zvozotibata kuperiwo hanzi pasi rinonzwa zviri pasi ndo zvinonzwa wana uchaiwa nofamba hawakuteerera iri ivhu iri rinoziva kupunyaira punyaira kuti mari kupunyaira roda sei rinozvinzwa saka tombodaro takadaro vanhu chaicho vari living havana basa nesu asi ari pasi ava kana shiri dzinotiridzira muridzo every days that matters so chinonzi haazvibhakera checho taumana tanatsorumirira muromo chaizvo haazvifanira kutoita haazvifanira kutoboita zviya zvokutanzi chichi aiwa mwari ndo munhu wese anozomunhika so cage 1 thank you so thumbs up ndezvebasa chete